Wapinda DJ Tinozi. Happy New Year. Musuwa 1 January 2024. Mungati dipa Tinotenda Radio 5. Aiwa tapinzwa ndiro chimbo chokuti tese tiri panapa aiwa. Mwari watiitira nyasha, mwari watipinza mune zvakanaka muzuwa ranhasiri. Latimudza panapa katati tinge tichimborairwa nako kanobva kunhanzi Patrick Scarrow. Aiwa album nyowandira ndakabata panapa aiwa rakaguchira mutakunanzva yega. Rine nziyo dzinondosvika idzo kuma9 nomwe hanzi neumwe zvikanzi pfumbamwe. Hanzi mune simba mumweya waMwari, ndokambakanda kusarudzira kuti tinge tichimbotandara zvedu aiwa musi wa1 musi weNew Year, zuwa reNew Year, zuwa regore idzva. Aiwa ndoda kukwazisai nzvimbo dzese dzamuri, ndokukwazisai kuna naHarare. Tinoziva kuti kune Harare iri muCape Town. Aiwa asi Harare ndakambotaura panapa ndeiri kuZimbabwe. Muri sei imomo kuna naGweru, hanzi Kado Makwekwe, Zvishawane, kuna naMberengwa uko. Muri sei kuri sei zvako. Zimbabwe, Malawi, Botswana, South Africa, Tanzania, nekuna naChina. Nokundoziva kuti aiwa radio yedu iri kubata ikoko kuna naDRC. Mamuka sei mapindo zvakadi, hamuna kupinda nebackdoor iri. Aiwa isusu kuno kuti tapinda straight aiwa tapinda fair. Mukandisiya ndega nyika ichanditambudza. Hanzi hiye melody. Mwari inzwaiwo minamato yangu. Hanzi mukandisiya ini naiwa ndichaita mamvemve, nyika iyi ichandiremera. Hanzi zvakutoda kuti ndiwe neumwe wendinofamba naye, anova ndiye Jesu Kristu. Mukandisiya ndega nyika ichanditambudza Jehovha. DJ Nengazi zviri sei mzuwa ranhasi kuri sei yako? DJ Gore Musandu Madiko, hanzi DJ Maheu paZimbabwe apo. Achimwene kuri sei? Samiri yemu yemilo die pray. Sadukasi yemilo die pray. Sadanyero yemilo die pray. Sadanyere Jehovah I pray. Sadavita chida kutenda radio yedu yane 2 years ichikwapaidza mangoma, 2 years ichikwapaidza mangoma, chirowa mangoma. Mungati di Jehovah I pray. Hanzi kwatiri mitunu kure kwekure. Zviri sei such Wonders alongside Chagwinyeti. Kune umwe muimbo wedu ari kuuya nazvo, kuCape Town, hanzi Bedzingireni mungatidi. Nyika ichanditambudza. Mukandisiya ndega nyika ichanditambudza. Handigone kufamba ndega ndinotya. Jehovah. Hanzi mbudzi yadhura kudarika mombe. Mukandisiya ndega mungatidi. Yusagere paCape Town apo pakapa. Zviri sei? Tambudza. Mukandisiya ndega. Taura kunoku nditori naye ari paCape Town panapa, ari muna Ellen Street. Hear me Lord. Hanzi pafisa pauraya. Zvandinoziva hangu izvi. Izvo ndo zvandinonyatsoziva zvangu.
nziyo mbiri panapa nziri kusimudzirai dziri kubva kuna Patrick Scale. Regai ndione kama kacho kana panapa kandinako panapa kuti kakanzani uye kari padhuze here. Hanzi pedzisai zvamakatanga, hanzi pedzisai basa renyu. Regai ndione ndikaswededze padhuze ipo papapa. Right. Ndo kambo kedu kekupedzisira muchirongwa chedu chanhasi. Hanzi rudziya kamwe. Aiwa tiri pa New Year, tiri pazuva reNew Year, tichipembera zvedu New Year. Hatidiwa norwa, aiwa tinoda kuti tinge tichifara chete kusvika muzuva remangwana January disease ichitangawo, makabeji anenge akuswedera mudhuze. Mari dzemaschool fees dzine dzakudiwa, mari dzekuendesa wana dzematransport dzine dzakudiwa, chikafu chine chakuti aiwa nepano ndiripo panapa. Hanzi gite hanzi dziri kugitidza here nhasi, aiwa nezuro dzakazomborwa nehosepipe ka. Nehosepipe yemvura dzakazombodirwa nehosepipe yemvura. Kutambura ndiro zita rangu, yerera ndingadaidzwa naro. Ngomwa ndiro zita rangu, yerera ndingadaidzwa naro. Ngomwa ndiro ndichida kutenda wakengu wari pa birthday nezuro, chida kutenda wangu wari pa birthday nezuro ramaiki. Aiwa tinokutendai zvinotendwa, zvinofadza. Vanhu wakamwa, vanhu wakagocha, aiwa zvinotendwa. Wanga wasipo hawo, asi ukengo waripo waiwepo. Chida kutenda masupporters ese patinotenda Radio 5 netinotenda TV. Aiwa munotisvitsa kure, munotidadisa. Ananidzwa narazaro, kudya nhoko dzezvironda. Ndafananidzwa narazaro, kudya nhoko dzezvironda. Ndinoda kupedzera nguva ndoziva kuti wazhinji wada kutenderera zvavo, sezvo riri zuva rekutenderera zuva reNew Year. Saka aiwa ndoda kutandadzai zvenguva diki zvangu, ndobva ndarowa pasi zvangu nemufaro muchifamba naDJ Tinos wepatinotenda Radio 5. Vanenge vatoda nhamba dzekuradio, nhamba dzinoti +27623 732521. Mukatibata ipapo zvenyu zvinenge zvatoenda kumberi, zvinenge zvava kuseri. koini ndini ndadini Musakanga noti radio iri ku Cape Town, iri based ku Cape Town. pedzisai basa rama. Ngwada kusura nziyo pa YouTube, aiwa tiripo takasununguka. Ngwada kupinda muzvirongwa zvakasiyana, aiwa tiripo tiri ti. Zita rinoti rikadaidzwa, hosha dzose dzinotama. Zita rinoti rikadaidzwa, hosha dzose dzinoti. Zvamunenge mutori masoba sendi, zvamunenge muchitori soba. Mangwanani akadai hamuna kurara kaimi, sei muri soba? Pana hwahwa here, zvibhotoro zviripo. Aiwa zvibhotoro tinazvo, vanonga varuda mashoti. Aiwa huyai mundoone mashoti ndinawo panapa. Zita rinoti rikadaidzwa, matimoni anotiza. Zita renyu Jehovha riri pamusoro pamazita ose. Zita renyu Jehovha riri pamusoro pamazita ose. Zita renyu Jesu Kristo pamusoro pamazita. Wagumbeze madiko. Kuri sei? Mwari Munowaziva here watinayazi? pedzisai basa Munowaziva here wahundende? ranga Jehovha. Pamajamba jecha. Mwari Ndiri muraini. Ndakadzika nekwana Togwa. Wana Sengu zviri sei? Pakadi. Wana Nhata. Handina nguva yakanyanya panapa, ndinozodzingwa nevanhu kuti musazodzoke DJ pa radio. Tinoti ndaenda ndingasangana nezvakare mune zvimwe zvirongwa. Bye.